sekwedu isusu ere yedu yatoti kusanyati kwanageza uko tine pakule TV pariseya ndine nyaya inoti inetsei muZimbabwe ino Zimbabwe takada kuisa panzvimbo chaipo chaipo uori katichiti uori munzu katichiti uori uri everywhere uori uri kubva patanga pana sabhuku chaiyo ndo parutangira chini uri unzwa right. Tine zvinhu zvakati wandei kuZimbabwe. Tine mbeu dzatopiwa nanangiri nemapurezidendi. Tine zvinhu zvakati wandei zvatopiwa nemapurezidendi. Depend nesituation inenge yaitika muZimbabwe. But pane panondinetsa murunzwa panondinetsa handizivi kuti ndozviriko here murunzwa. Munhu anonzi chera makomba regedza kurima nemombe. Chera makomba, wachera makomba ndokuti tikupe mbeu. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti izvozvo andimuona vamwe vanga vangocherera makomba kuti vakwanise kuona mbeu, but ukada kuzvitarira sekwedu isusu ere yedu yatoti kusanyati kwanageza uko tine machembera akawandisa, tine vanhu vechikuru vakawandisa. Samoti here vanhu vakaita vechikuru ivava vamwe vari kuma60 vamwe vari kuma80 voita here urongo hwokuti vasiye mombe vatanga kuchera makomba. Munofanira kupaona ipapo. Alright, kana kuchinzi this project inofanira kuti vane vechidiki zviri nani isarire kune vechidiki. Vechikuru movapawo zvinoringana because vazhinji kuZimbabwe vari mumamisha hakusina vana vakomana, hakusina vana vasikana. Vazhinji vese vakabuda mumabasa, vamwe vari South Africa, vamwe vari Botswana, vamwe vari kupi. Saka machembera asara aya, vamwe vacho kana uine vana 3 vanenge vari kunze kwenyika hauwani something. Mbeu yako inoti undozonzwa kuti zita rako ranga rakanyogwa asi hamene kuti chichaitika unoona sabhuku ari nemasaga kana 7 kana 8. Pamasaga 7 8 pane masaga ake pane saga rake na 1 na 2. Mamwe the rest yose